Murume wekubudiriro oendeswa kumatare edzimhosva nemukadzi wake. Mukadzi achikomplain naye achiti kubva murume wangu paakatanga kurara nemukadzi weshamwari yake uyo akafa, mereji yavo ndopa yakatanga kusheka ichibhaga. Ndinokuchingamidzai zvakare pano paZim Witness TV patinokupai maupdates akasiyana-siyana, uye kana kari kekutanga kusvika pano ndinokumbira kuti ungobaya button rekusubscribe then turn on the notification bell so that haurasikirwe nemaupdates atinokupai pano zuva nezuva. Nyaya yandauya nayo muzuva ranhasi ndeye murume wekubudiriro 2 uyo akaendeswa kudare redzimhosva nemukadzi wake. Mukadzi wake achitaura iye achiti kubva murume wangu zvaatanga kudanana kana kuti kurara nemukadzi webest friend yake, achiti iye murume wangu kubva zvaatanga kurara nemukadzi webest friend yake uyo akavigwa 2 weeks ago, mereji yedu yaneta yakurwadza. Caroline Matutu anova iye mukadzi waLazarus Banda akaenda iye kuHarare Magistrate Court kunomhangarira murume wake, achiti iye Banda ava kumuabuse, ava kumurova because akuda kumudzinga pamba pamwe chete nevana kuti ange achigara iye nemukadzi wake munyowani uyu anova mukadzi wefriend yake ane 2 weeks avigwa ava kudanana naye. Ari kutaura iye kuti murume wangu akangoona kuti friend yake yafa pangova ne2 weeks avigwa, vakutotanga kutoita zvemujolo vachitorarana. So ndo pava kubva dambudziko rekuti kubva murume uyu paatanga kudanana nemukadzi wefriend yake achadzoka pamba nenguva akumuabuse, ava kuda kutovadzinga pamba. So muri yeZimbabwe ngatisangane mucomment section tichimbozeya kuti zviriko here zvekuti munhu anokwanisa kungoti murume wake kana mukadzi wake achingofa within 2 weeks wakutopinda mumagumbeze nemumwe munhu. Ini semuonero wangu ndinoona kuri kushaya respect nemufi unenge wadi hako kungomiriro nguva imborebawo. Plus chimwe chacho chandaona ndechekuti mukadzi wefriend yako here vanhu vanozofungei, vanhu vanozofunga kuti maybe ndiwe wakakonzera kufa kwake. So ngatisanganei mucomment section.